Farado. Ndikuda kuti Shanti nhasi unditaurire. Ndoda kuti unditsanangure kuti chii chaunoshaya pamba panapa handiti. Chii chauri kushaya zvekuti ndafamba newe nguva diki tabva panapa tadya. Wakusvika kumba kwamaitarirwa wokuita kunge pamba panapa pasina kana chikafu. Kuti tuzu vanhu vachipakura chikafu chavo vanhu vokuti tikupakurire hodya. Chii chinombonatsokunetsa Shandi nhasi? Ndoda kuti unditsanangurire kuti dambudziko rako riri papi. Kungofamba newe nhasi ukaona chikafu chevanhu wama muchikafu chevanhu. Unoda kuti zera rako iri haugoni kuramba chikafu ere. Ndoda kuti unditsanangurire. I can't keep on saying the same thing each and every time about kudya chikafu kumba kwevanhu. Nditsanangurire nhasi kuti dambudziko rako riri papi.